Mhuri yeZimbabwe ndichikutambira zvekare pano paHatirari 263. Ndini wenyu Hatirari nchange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uko uchiri munyowani first time yako kusvika pano paHatirari, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuitira kuti ndinodzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera. Nyaya ndandanga kubatira muzuva ranhasi inyaya yaticha wechikadzi uyo anga achidzidzisa pachikoro chinonzi Chimbwembwe High School chiri kuZaka, ndoko anga achidzidzisa. Ticha uyo ari kunzi iye anga achidzidzisa subject rinoitwa iro reEnglish. Ticha wechikadzi uyo ari kunzi akabva pachikoro nguva dzaenda kumazorodoka. Achibva pachikoro haana munhu waakaudza zvaimunetsa, asi zvairatidza kuti munhu ane stress, akaswera zuva rese akangonyarara. Achibva pachikoro haana kuenda kumba kwake, akaenda kumba kwevabereki vemurume wake, apo paakanosvika achimwa poison pamba pevabereki vemurume wake. Vabereki vemurume wake vachibvunzwa nemapurisa kuti vaita mainvestigation kuda kuona kuti munhu uyu afirei, vari kuti hahana chaakatiudza kuti iyi ndizvo zvandamwira mushonga kana kuti izvi ndizvo zvazoita kuti ini ndimwe mushonga. Hahana zvaakataura, akangomwa mushonga. Aya ndiwo makezi atiri kusangana nawo muno munyika yeZimbabwe yevanhu vari kuzviuraya. Wapedzwa sei rimwe racho nara kuti kunge dhimoni zvakuda kunamata. Nezuro chaiye pakabuda munhu anonzi Eliza Chihota. Eliza Chihota akamwa mushonga paFacebook pavideo ari palive. Amwa mushonga Eliza uyu ari kunzi akazobatsirwa akaendeswa kuhospital. Ameno kuti izvezvi ave sei, but akamwa mushonga. Wedire kuti munhu afa hatisati tabuda. Chingoti ndazabude zvakadaro zvokuti Eliza akafa, but ticha wechikadzi uyu akafa. Ndokumbura muto zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Chingoti rest in peace kuna ticha wechikadzi uyu atisiya. Ayo ndo makezi atiri kusangana nawo muno munyika yedu yeZimbabwe.